Chirivanu vakarangarirwa. Hallelujah. Chirivanu vakatorwa kurima. Chirivanu vakatenga neropa rake. Hallelujah. Aha. Hebrews chapter 12. Hebrews chapter 12, verse number 22 to verse number 29, where we stand. But you are come unto Mount Zion, and unto the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and to an innumerable company of angels, to the general assembly and church of the firstborn, which are written in heaven, and to God the judge of all, and to the spirits of just men made perfect, and to Jesus the mediator of the new covenant, and to the blood of sprinkling that speaketh better things than that of Abel. See that you refuse not him that speaketh, for if they escaped not who refused him that spake on earth, much more shall not we escape if we turn away from him that speaketh from heaven, whose voice then shook the earth, but now he hath promised, saying, Yet once more I shake not the earth only, but also heaven. And this word, yet once more, signified the removing of those things that are shaken, as of things that are made, that those things which cannot be shaken may remain. Wherefore we, receiving a kingdom which cannot be moved, let us have grace, whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear, for our God is a consuming fire. Amen. Let us take our seats. Amen. Vadikanwa tine vhangeri yatisharova kwe awa imwe chete nehafu yatinofanira kubva pano tiinayo, tichirangarira kuti hatina kuuya kugomo ringabatwa namaoko kana pakusviba kukuru pakurira kwehwamanda nepaizwi remutumwa, asi takauya kujerusarema riri kudenga, takauya kukereke dangwe yakanyorwa mazita ayo kudenga, takauya kumweya vatsvene vakaruramiswa naMwari. Pamberi anobva ati, tarirai kuti vakaramba kuteerera izwi raakataura ari panyika havana kupukunyuka. Imi mukapukunyuka here zvino mukaramba kuteerera izwi reunotaura ari kudenga? Makauya kuna Jesu murevereri wesungano idzva, katityei nekudedera, tichiziva kuti shoko rake zvarinotaura rinoda kuti ribvise zvinhu zvese zvinozunungutswa, kuti zvisingazunungutswe zvigosara. Isu takapiwa umambo husingafambe, umambo husingazunungutswi. Ngativei nengoni, tishumire Mwari nekumutya nekudedera, nekuti Mwari wedu moto unoparadza. Tinoda kuti tigowana mukana watichagoverana shoko raMwari, tigodzidza zvishoma pamusoro peunhu hwaMwari akatitora. Vhangeri yandinayo manheru ano inonzi hunhu hwaMwari wakatitora. Tinoda kuziva pamusoro peizwi rekuti Israeri. Hallelujah. Israeri zvinoreva kuti rudzi rwaMwari, ndo zvinorehwa nezwi rekuti Israeri. Hallelujah. Rudzi rwaMwari. Zvino Mwari wakanga achigadzira zvinhu zvemweya, asi agadzira zvinhu zvemweya wakashandisa zvinhu zvenyama kuparidza zvinhu zvemweya. Saka ngatimunzwei achiparidzwa pa1 dzavaRoma, timbotangira pa16 toda kusvika pa21, timboona kuti pane mystery, pane chakavanzika chiripo chakanga chichida kuti chigoparidzwa naMwari wokudenga denga, chisina kuzozivikanwa navanhu. Nyika ino yatinorarama mairi ine zvinhu zvinoonekwa
zvinhu zvinoonekwa handizvo zvinhu zviri riu pamberi paMwari, zvinhu zvisingaonekwe. Amen. Kureva kuti tikatarisa munhu tinoona muviri wenyama, asi muviri wenyama hausiwo munhu. Munhu chaiye anogara munyika muviri wenyama, asi munhu chaiye haoneke, tinoona imba yaanogara. Tarisai muone zvinhu zviri panyama zvakaparidza zvinhu chaizvo zvinova ndo zvinhu zvipenyu, asi hazvionekwe namaziso. Kuti motikari ifambe inenge ine tai, asi mukati metai mune mweya. Tai rinoonekwa, handiro rakatakura mota, mota yakatakura nemweya, asi mweya wakatakura mota hauonekwe. Tarirai zvakaita bhora rinobhamba rigokikwa for 90 minutes, vanhu vakuita mari naro, asi vanokika dehwe rinoonekwa. Nyamba chinobhamba harisi dehwe, chinobhamba mweya uri mudehwe. Mweya uri mudehwe ndo uri kutambwa navanhu, but haoneke. Chinzimukaiona vanhu handicho chiri kutambwa, ndo chinoonekwa. Kwa hiyo phone ine headset inoonekwa, asi inoshandisa network isikaoneke. Nyamba kana munhu achifona ari kuimba nenetwork isikaonekwe, but anenge akabata CB inoonekwa, haiziyo inofona. Yes. Kureva kuti zvinhu zvinoonekwa handizvo zvinhu zviri genuine, zvinhu zviri real, zvinhu zviri original. Zvinhu zviri original ndo zvisingaonekwi. Amen. Hallelujah. Yeah. But tisati tabata bhuku iyoyo, dzokera kubhuku yavakorinde vechipiri chapter 4 verse 16. Tibvunzwa nhau yezvinhu zvinoonekwa nezvinhu zvisingaonekwi. Iyi inotori dzidziso isingazikanwa navanhu vazhinji, kuti zvinhu zvinoonekwa handizvo zvinhu zviri real, zvinhu zviri real, zvinhu zvisingaonekwi. For which cause we faint not, but though our outward man perish, yet the inward man is renewed day by day. For our light affliction, which is but for a moment, worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory. While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal. Yes. Verse 18 chete. Tisingatariri zvinoonekwa, hatitarise zvinoonekwa, asi zvisingaonekwi. Tinotarisa zvisingaonekwi, nokuti zvinoonekwa zvinopfuura, zvinoonekwa zvinopfuura, asi zvisingaonekwi ndezvokusingaperi. Umira Jesu maoko. Zvisingaonekwi ndo zvinogara nekusingaperi. Yes. Hallelujah. But ngatimbonzwa Hebrews chapter 11 verse 3, timbotsvaga pamusoro peukama huripo pakati pezvinoonekwa nezvisingaonekwe. Nokutenda tinobvisa kuti nyika dzakanyatsorongedzwa nezwi raMwari. Nekutenda ingoti kunari pasaidi bako unonzwisisa here? Because pane nyaya pamusoro pekunzwisisa. Mukomana ari kuti nekutenda tinonzwisisa. Urimo here mugrupu revanonzwisisa? Tangidzai verse 3. Nokutenda tinonzwisisa kuti nyika dzakanatsorongedzwa nezwi raMwari. Tinonzwisisa kana tichitenda kuti nyika dzakarongwa neshoko raMwari. Naizvozvo zvinhu zvinoonekwa, naizvozvo zvinhu zvinoonekwa hazvina kuitwa nezvinhu zvinoonekwa, hazvina kugadzirwa nezvinhu zvinoonekwa. Kureva kuti zvisingaonekwi ndo zvakagadzira zvinoonekwa. Yes. Zvisingaonekwi hazvina kugadzirwa nezvinoonekwa, asi zvisingaonekwi ndo zvakagadzira zvinoonekwa. Saka shoko risingaonekwi ndo rakagadzira nyika inobatika. Icho chakagadzira chinobatika hachibatike. 8:24 dzavaRoma. Takaponeswa netariro. Nokuti takaponeswa netariro. Takaponeswa netariro. Saka kwakaimbwa tariro, tariro yenyu ishe wangu ndoitetariro. Tariro yenyu ishe wangu. Nozwa vana vamakandipa ndo tariro yake. Ari kuimba vana vamakandipa kuti ndoita sei navo. Sokorodza verse 22 vaRoma 8. Nokuti takaponeswa netariro. Takaponeswa netariro. Asi tariro inoonekwa haisi tariro.
Ombera Jesu maoko. Tariro inoonekwa. Haisi tariro. Kuroti ukati tine tariro yekudereva mota hauna tariro. Une ruchiva nechivindi. Hallelujah, hallelujah. Amen. Une tariro here, hauna tariro. Une chii zvako? Une ruchiva nechivindi. Tariro ndo yatakaponeswa nayo. But tariro haisi zvinhu zvinoonekwa tangidzai. Nokuti takaponeswa netariro. Takaponeswa netariro. Asi tariro inoonekwa. Asi tariro inoonekwa. Haisi tariro. Haisi tariro. Nokuti ndiani unotarira chaanoona. Ndiani anotarira chaanoona. Asi kana tichitarira chatisingaone. Asi kana tichitarira chatisingaone. Tinochimirira nokutsungirira. Saka imotikari irewo. Saka mabhanduri emapaunza irewo. Kana tichitarira chisingaonekwi, tinochimirira tiine kutsungirira. Chisingaonekwi chatakatarira. Ngatinzwe Hebrews chapter 1 verse 1 tosvika pa2 anzi tinotarira chisingaonekwi nekuti munhu anotarira chaanoona haasi kutarira, ari kungoitawo zvake ruchiva rwaainaro. Taona motikari yakanaka yapfuura, saka ndaane tariro ndichaitenga. Tariro itariro chete kana iri yechinhu chisingaonekwi. Kana motikari yakuda kutenga yakatomboonekwa haisisiri tariro. Saka mubvunzo ndokuti tariro yechinhu chisingaonekwi chii ichocho chisingaonekwi? Yes. Hebrews chapter 11 verse 1. Kutenda ndirwo rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira. Kutenda ndirwo rusimbiso rwezvinhu. Rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira ndokutenda. Tariro manje itariro yechinhu chisingaonekwi. Kutenda rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira. Nechiratidzo chezvinhu zvatisingaoni. Chiratidzo chezvinhu zvatisingaoni. Nokuti ipainene pa1 John chapter 1 verse 1. Kutenda chi? Amen. Zvikanza kutenda kuchisimbiso kacho zvinhu zvatinotarira nechiratidzo chinhu zvatisingaoni. Zvikanzi tariro itariro chete kana iri yezvinhu zvisingaonekwi. Titakuda kuzoti zvinhu izvozvo zvisingaonekwi zvinonzi kana munhu achitarira chinhu chaanoona haana tariro, asi kana achitarira chinhu chaasati amboona anochimirira nekutsungirira. Chii chisingaonekwi chinomirirwa nekutsungirira nevane tariro? Izvo zvakanga zviripo. Zvakanga zviripo pakutanga. Zvatakanzwa. Wakazvinzwa izvozvo. Zvatakaona. Zvinhu zvawakazviona. Nameso edu. Zvatakatarira. Zvatakatarira. Nezvatakabata namaoko edu. Tikatozvibata nemaoko edu. Zveshoko reupenyu. Zveshoko reupenyu. Hebrews chapter 12 verse 1 and 2. Yes. Naizvozvo nesu zvatakakomberedzwa negore zvapfupu rakakura rikadai. There is a cloud of witness that hovers above us. Ngatibvisei zvose zvinoremedza. Ngatibvisei zvese zvinoremedza. Nezviri zvinongotinamatira. Ngatibvisei zvivi zvinongotinamatira. Ngatimhanye nokutsungirira nhange mutange yatakaisirwa. Ngatimhanye nekutsungirira nhange mutange yatakaisirwa nekuti tigozochiona chatiri kutarira kuti chichauya. Tichitarira kuna Jesu. Tichitarira kuna Jesu. Muvambi nokukwanisa kutenda kwedu. Muvambi nokukwanisa kutenda kwedu. Saka tariro haisi yekuti ndichaita mari. Tariro ndeyekuti paanouya nekubwinya kwake nekorona dzake nevatumwa vake ndichamuona ndigofanana naye. Ndiyo tariro iyoyo. Saka iri kunzi tariro kana iri yezvinhu zvinoonekwa haisi tariro. Asi kana iri tariro yezvinhu zvisingaonekwi inomirirwa nekutsungirira. Hakuna atamboona Jesu achiuya nechigaro chake nekorona dzake nevatumwa vake. Saka ndo iri kunzi tariro yezvatisatamboona itariro mberi. Ndiyo tariro yatiinayo. Tine tariro yekuti tichamuona
muswari kuya achiuya panyika pano achitwa komana makambondona ndiri muranda nhasi handisi muranda ndiri mambo madzimambo ona icheya ndauya nayo shoko roti muswari kuya nyika inotiza pamberi pake gungwa rotiza pamberi pake zuva nemwedzi zobva zvadzima kudya kuti wemasimba ose auya ndotariro yatiinayo nenguva iyoyo nozwa kwavo dzingatifarire kufarisisa timukudze nekuti mutambo wokuwanwa gwayana wasvika mwenga waro azvigadzira akabvuwa simba rekuti apfeke rokwe rakanaka nekuti rokwe remucheka wakachena ndo zvakarurama zvevatsvene. Haleluya. Saka ndiyo tariro yatiinayo vana baba nana amai. Hatina tariro yekuti tichavhoterwa tikapinda mapolitical offices tine tariro yekumuona nezuva rekuuya kwake. Hatina tariro yekuti ticharoora mukadzi akanaka tine tariro yekuti tichawanikwa tiri mhandara yakachena nezuva rekuuya kwake. Tine tariro yekuti musi unonzi vashaya tinenge tisina kushaya tinenge tashayikwa nevarasara kumberi ndo kwatine tatowanikwa kunonzi naPauro ndinotori nepfungwa yekuti ndiri kugomera ndiri mumuviri wenyama ndichishuva kuti dainda kutunurwa ndaenda kumberi kwakanaka nekuti tine imba yakanaka isina kuitwa namaoko avanhu yatakagadzirirwa naisho wokubwinya musi waakanga aenda kuti anotigadzirira kuna Mwari. Ndiyo tariro yatiinayo. Saka uchiona hatitye kufa nekuti hatichafa pamweya takawana upenyu. Jesu anoti anotenda kwandiri haachafa anorarama nokusingaperi. Spiritually we will never die. Once one has been born again to Jesus Christ through the true gospel, you will never see death in the rest of your life. All you are to do is to enjoy eternal life in the house of your Father. Chinoparara inyama mweya hauchafa. Takura zvenyu mutumi mende kunovika murume akanga ari mupenyu haana kutsakatika waenda kwakanaka kudarika pano padurunhuru patinogara. Kuenda akwira ndega akaenda kuLondon hatimucheme tinototi zvake aenda isu tasara kumabondi kuno kuZimbabwe. Ndo zvinoitwa vanenge vabuda munyama nevanonzwisa shoko raMwari. Zvakaenda kusina ruchiva, zvakaenda kusina upombwe, zvakaenda kusina makuva, zvakaenda kusina mbavha, aenda kusina makororo, kusina mucheche. Tine nhamo isu tasara tigere munyika yevasingazivi Mwari. Haleluya. But kuti tigosvika patasvika apa takauya sei? Vhangeri rinonzi unhu waMwari wakatitora, unhu waMwari akatidana. Muchitiona takamira pano kudai hatina kutanga takadai takafanana nevana vaIsraeri vakanga vari munyika yeIjipita vachizivikanwa sevaranda vaFaro vakanga vachimukanyira zvidhina vachimuvakira maguta. Asi rimwe zuva Mwari wakati afadzwa nazvo akasimudza mudzikinuri anonzi Moses. Ndokubva zvaitwa zvakawanda zvakaitwa. Kukaitwa matatya, Faro akati neva havaende. Kukauya nhunzi, kukauya moskito, Faro akati neva havaende. Mvura dzemurwizi dzikachinja kuita ropa, hove dzikafa. Faro akati hamuende. Mamota akauya, Faro akati hamuende. Zvifuramawe zvikauya, Faro akati hamuende. Chingwa ikachinja ikaita nyoka, Faro akati zvishoma hapana kwamunoenda. Kusvikira nguva yaakanzi mfana zvese zvaunge uchiita izvi ndachizviziva kuti hazvishande. Hakuna anobuda munyika yeuranda nekuitwa kwemamota, hakuna anobuda munyika yeuranda nekuda kwezvivhura mabwe, hakuna anobuda munyika yeuranda nekuda kwematatya madzetse. Kana munyika yeuranda maakubudwa panodiwa ropa mukomana enda anobata gwai mudanga rikabeura ropa mangwana kuseni munobuda. Jesu akati yeparisaidi ndoya ndauya kuzozadzisa, ndauya kuzobudisa vanhu munyika yeuranda mavakabatwa naSatani nekuda kwechivi. But handingotanga nekuda ropa rakupruvha zvakaitwa naMozisi asati aenda kunodiura ropa regwai. Ane akambotanga aita pakaitwa zvishamiso zvakashamisa vanhu zvikasiya Faro asina kushamiswa. Faro akashamisa vanhu nekuramba kuburitsa vanhu nekuda kwezvishamiso zvakanga vashamiswa nazvo.
Amen. Vanhu vakanifanira unoshamisa. Unoreva kuti zvishamiso zvese zvazvina kukushamisa. Vanhu vakanifanira unoshamisa. Isu toshamiswa nezvishamiso, asi wotishamisa nekuti watadza kushamiswa nezvishamiso zvakashamiswa nazvo. Haleluya. Paulo akati handishamiswa nezvishamiso zvinokushamisa, ndinoshamiswa nezvishamiso zvinobudisa mwana mumba mangu achienda kumakuva. Pakadeuka ropa munobuda mushenda. Munobuda nematatya munorwara. Munobuda nemamusvito munorwara. Munofunga kuti madzedzi anga ndiregedze pana. Munofunga kuti zvimvura namahwe zvingandivhundutsire. Handishamiswe nezvinhu zvakadaro. Nyamba yaiparidza Jesu. Jesu ndobva ati tsii kusvika pano. Akatakumana ndichadeura ropa. Zvakaitwa muIjipita naMozisi musi wakauraya ropa rigwai ikadeuka. Vanhu vakazozora ropa pamakwatidziro. Mutumwa worufu achiuya. Mangwana vakabva vabuda. But ndisati ndadeura ropa paKalvari. Ndakumbokuratidza kuti pane zvimwe zvisina kuburitsa vanhu munyika yeuranda kunyange zvichishamisa. Ndobva vafamba pamusoro pemvura. Vanobva vashamiswa nazvo. Satani akati neva. Ndobva awanza chingwa. Vanhu vakashamiswa nazvo. Satani akati neva. Ndobva vaibuda ropa. Vabata hembe yake. Ndobva vashandiswa nazvo. Satani akati neva. Ndobva amutsaraza kubva kuvakafa. Ndobva Satani ati handishamiswe nazvo. VaJudha vakashamiswa nazvo. Vanhu vachashamiswa kana indatozoshamiswa nezvishamiso zvako. Komana anga achigara kumakuva ndobva aponeswa. Akadzokera kumba munokwaye achidambura zvisuko necheni. Vanhu vakashamiswa nazvo. Asi Satani haana kushamiswa nazvo. Vanhu vakashamiswa kuti sei Satani asina kushamiswa nezvanga zvatishamisa. Nyamba paidiwa ropa ndonoshamisa Satani chete. Zvekufamba pamusoro pemvura izvi muchapedza zvenyu mukagara pasi. Haimbondishamisai. Zvikanzi anopane mukomana anonzi Bhatimiasi ari kupemha parodhi apa. Ndoda kuona kuti kana akasvinudzwa haushamiswe. Satani akati kana apedza kusvinudzwa Bhatimiasi takamirira ropa. Kusvikira Jesu azoti yakwana komana. Zvese zvakaitwa naMozisi ndazviita. Pakudiwa chishamiso chikuru chinoita kuti kana chaitwa vanhu vangu vanobuda muIjipita. Akati raitwa komana ngatikwire Jerusarema kuti zvigoitika zvakataurwa pamusoro pemwanakomana womunhu. Uchaiswa mumaoko mavaprista vakuru nevakuru. Vachamurova, vachamutambudza, anofa. Asi nezuva retatu unomuka. Chokwadi ndokubva aenda paKalvari. Aenda paKalvari ndokubva anomira pamiti miviri yanga yakapesana. Mumwe wakaenda across, mumwe wakaenda across, mumwe wakaenda alone. Nyamba paari paKalvari adzokera padoo pakazorwa ropa. Musi wakabudwa muIjipita. Amen. Mwari achitaura zvaida kuti zviitwe kuti vanhu vabude. Vakanzi kana mauraya gwai zorai ropa pamadoorpost. Madoorpost ane two structures. Ane malintels, ane maposti ekudoor frame. Paizorwa ropa apa, pozorwa ropa apa, pozorwa pacross pamusoro pedoor. Nyamba pachizorwa ropa muIjipita paiprofitwa muchinjikwa. Saka shasha ichienda pamuchinjikwa yakanga yakatomira padoorpost. Nyamba doo harisi doo rekungoti doo. Doo rinoparidza nzvimbo yekubuda nayo. Kuti vaIsraeri kana vakubuda vanenge kutaura nhau kuti takangobuda. Vanotaura padoo kuti ndo patakabuda napo. Chii chakaitika padoo? Padoo pakaiswa ropa. Kureva kuti Faro haasiri akatiregedza kuti tibude. Chatakabudiswa nacho idoo rakanga razorwa ropa. Saka Jesu ndiye anofanira kukudzwa nekuti ndiye akaisa ropa paKalvari rikava ndiro doo ratakabuda naro mumaoko maSatani. Tikaenda kuupenyu husingaperi. Hatigona kutenda Satani kuti akatiregedza, akanga azinade. Tinotenda akaisa ropa padoo, ndiye akatiburitsa. Matatya akakundikana shamwari. Ukadzwa kwamuka mumwe kuti ndine matatya. Kutaura kuti hana basa matatya aya. Faro akaona hana kushandiswa nawo. Taura zvepadoo pakadeurwa ropa. Ndo patakabuda napo. Ukadzwa kuina anoti tinochinja chingwa chichiwanda. Mutauro tichadyiwa mugongo. Hakuna akaponeswa. Matatya iwayo akavhunduka
Yesu alivundira Farao. Ukaona Farao akuvunduka, pane ropa radeuka. Hapa ni mprofita akufamba pamusoro pemvura kuti hazvinabatsirisa izvi. Farao anongozvunduka izvi. Farao akatozwa kunzi hakuna afamba pamusoro pemvura. Akati havaponeswe nekufamba pamusoro pemvura. Akanoziva. Iye Kristu anozviziva kufamba zvake pamusoro pemvura. Anokuratidza kuti hazviponesi zvokufamba pamusoro pemvura. Yes. Saka ukasimuka unofamba pamusoro pemvura, mutaurire kuti watanga. Mubera Jesu maoko. Mutaurire kuti zvinhu zvako watanga. Tinochiona muIjipita nawo pamiri napa. Akamboitwa akamamira koza. Farao akati vajokuza ita futi zvimwe. Farao akati andina kuunza mamota. Farao akati mozi kana unza mamota totsvaka GNI ine betadine. Mamota anooma wati anosvika ku. Vanhu vaita mamota. Farao akaramba. Kuti murume anomira kuzasi. Vanhu vese vari mamota izvozvo. Farao akati ndotori naro pasaida. Asambembe. Mota ndinotori naro. Asambembe sei. Nawe yakanga isiri kushamiswa kwavanhu. Nawe yakanga inoti chiratidzo chinosiya vanhu vabuda muIjipita nechipi. Saka pese paitwa masainzi naMozisi, Mwari aida kuti kana tasangana zvatakaita tisabvume munhu anouya nechimwe chiratidzo chinopfuura chepaKalvari. The only miracle that can bring salvation to a sinner, it is the miracle of the cross. Pakazorwa ropa ndo pakaburitswa vanhu napo. Zvandakaita ndakatora ivhu pakatsipa nemunhu waMwari ndikanomisa mvura ndikanwa ndokubva ndatopora kurwara kwangu. Kuti mamosikito aya. Farao akangoti tengai kill them. Kill them. Watanga futi. Tinoswera naye Farao nemamosikito akauya nawo. Ndine junior anoda kuswera kuti watanga. Zvazvivhura mabwe zvaFarao zvakutongo zvinetsana. Hapana anobuda nazvo zvivhura mabwe. Musopa anobuda. Musopa anobuda. Nditarise madika ndakazotenda Mwari shandi zarurira kuti mfana unozviziva here kuti zviratidzo zvese zvakaitika pasati paurayiwa gwai muIjipita zvakanga zvichiitirwa vaIjipita. VaIjipita ndo vane mvura dzakaita ropa. VaIjipita ndo vakarumwa nemamosikito. VaIjipita ndo vane rima rakabopa nyika yavo yese. VaIjipita ndo vakaita mamota. VaIjipita ndo vane dzimba dzakaparadzwa nezvivhura mabwe. Mwari akati kana vanhu vangu vakubuda avabude neyandaita kuvavengi vavo, vanobuda neyandaita kwavari. The only sign yakavaburitsa yakaitwa kuIsraeri. Yes. Zorai ropa pamadhoo. Amen. Amen. Zvimwe zviratidzo zvese zvakaitwa kumberi kwaFarao. Yes. Netsvimbo yakakandwa ikaita nyoka zvakaitwa futi. Zvinhu zvida kupuruvha kuti Farao arengedze vanhu. Ndokusaka Farao akati Janesi naJambres, mukomana netsvimbo inoita nyoka anofuka zvinotyisa, uyai nenziri. Anga dzaFarao ndokuuya ndobva dzatanga. Zvikanzi naJanesi naJambres anga dzaFarao, Moses inyoka yako here? Zvikanzi naMozisi imirako yandaita. Zvikanzi pamberi paFarao zvikanzi Zvikanzi Janesi uya right now. Ndobva Janesi akanda tsvimbo ndobva yaita nyoka. Ndobva Jambres akanda tsvimbo ndobva dzaita nyoka. Zvikanzi vakomana uri kuona Mozisi hauna dhoo nesu. Iyi irevhu yokutamba nayo. But zvakanga zviri zviratidzo zvaiitwa kupi? Kumberi kwaFarao. Yes. Mwari akati hakuna anobuda nechiratidzo chaonekwa naFarao. Kana kuina anobuda nechiratidzo chaitwa pamberi pake. Yes. Saka vhangeri chaiyo haitauri zvichaitika kuvaroyi vako. Vhangeri chaiyo inotaura zvawakaitirwa iwewe.
Hautaurirwe zvichaitika kuona kuvenga anondigadzira tafura pamberi pevadzivisi vangu. Musataure naFaro, ndibayirei gwai kuno kuGosheniko ndokuti ndibude. Saka tinokuparidzirai Jesu akarovererwa. 1 Corinthians chapter 2 verse 2. For I determined not to know anything among you save Jesus Christ and him crucified. Nokuti ndakati handingazive chimwe chinhu pakati penyu asi Jesu Kristu iye wakarovererwa pamuchinjikwa. 1 Corinthians chapter 2 verse 2. Ndakati handidi kuziva anything kana ndasvika ikoko. Ndiudzei Jesu akarovererwa. Amen. Tore zvimwe munhu waMwari. Saka uri kuona rodi vhangeri zvayakuita yachinjwa mazuva ano. Haisi kutaurira vaIsraeri gwai ravakabayirwa. Yakutaurira vaIsraeri matatya akaonekwa naFaro. Nonzwa vakuti vavengi vako vachanyara, vavengi vako vachasvotwa, ucharoorwa, vavengi vako varipo. Matatya ekwaFaro aya haburitse munhu muIjipita, haburitse munhu muzvivi, haburitse munhu pachisungo chekusarurama chaakapinzwa nacho naSatani. Musi waunobuda uudzwe zvakaita kuna Faro. Musi waunobuda iwewe ndiwo unotaurirwa zvekuita. Torai gwai mudaye muise ropa padho. Ndo musi wamunobuda. Saka Jesu haana kuite. Haana kusvika kumurume anga ine madhimoni akati madhimoni budai muende. Akatozviziva kuti haponeswe mukomana because handina kutaura naye, ndataura naFaro. Musi waunobuda Faro haataurwe naye, iwewe ndiwo unotaurwa newe. Unotaurirwa zveropa iwewe rakadeurirwa iwewe. Out. NdiFaro wamutaura naye. Hallelujah. Amen. Fire. NdiFaro wamutaura naye. Until mamira kutaura naFaro. Endoneverenga unoona Exodus chapter 11. Gwai rakabayirwa pa chapter 12. Pa chapter 11 Moses achitaura naFaro akabva adzi naFaro achada kukuona pano. Ukadzoka futi tokuuraya. Moses ndaneta nematatya ako, ndaneta nemaziropa ako, ndaneta nemamosikito ako. Chibva pano achada kukuona. Mwari akati right Moses wadzingwa naFaro. Kana Moses ati achada kupona. Zvikazi naMwari yanaka. Chenda unotaura nevanhu vacho vari kubuda. Uda kuburitsa Faro here muIjipita. Kana uda kuburitsa vaIsraeri zvikazi vaIsraeri. Zvikazi kuenda kutaura naFaro. Iye Faro asiri ari kubuda. Iwo ada kuenda kusati kudenga madhimoni here. Ada kuenda kudenga ndiSatani. Kuenda service yese muri kutaura naSatani. Sekuti akaenda kudenga. Hamusi kumbaire Mike dhimoni richita 1 hour richitaura. Ndiro here riri kuenda kudenga dhimoni. Nyamba kudzingwa kwa Moses naFaro kuri kutonzi siyana nemadhimoni, siyana neungoti Satani out, siyana nekutaura zvemaspiritual husbands, maspiritual wife, minyama ndatini waimbosiyana inayo. Uyai kuvana vaIsraeri vacho vanobuda vaparidzire vhangeri yegwayana yakanzi naJohani, tarirai gwayana rinobvisa chivi chenyika. Johani anoti tarirai chivi chinobviswa negwayana, akati tarirai gwayana rinobvisa chivi chenyika. Itwa shamwana toda kutaura pamusoro perwendo, nekuti musi waunonzi watendeuka unenge wakufanira kuziva mudhara wacho wauri kufamba naye, unhu hwake hwaanoita. Unoziva zvatakaita, takaponeswa, taponeswa kudaro tobva nyika yangoti vanonamata, havanonyatsotiziva. Isusu hatina kufanira kane vaMoabhisu vanonamata kaChemoshi. Havana kuvakaburiswa kavaMoabhi vakamomuwanira munyika mavo imomo. Hatina kufanira kane
Syria isusu vanona mataraimoni. Syria havana kutorwa kana Raimoni Samuel vakangomwanira muSyria imomo. Ko hatina kufanana kaisi nevaAmoni vanona matamiuko. Ko miuko vaniko vakatorwa naye. Hatina vakangomwanira imomo. Hatina kufanana kana vaFilistia Yesu vanona matadhagoni. Nokuti vaFilistia havana kutorwa naDhagoni Samuel vakamwanira iko. Isusu manje takatorwa Ijipita tiri kwatakangati vatapitswa parod tikazi akomana itai munondinamana. Saka manamatiro edu akasiyana nevaFilistia, vaAmoni, vaSyria kana vaMoabu. Isusu tine hunhu hwaMwari wakatitora watoda kuti tidzidze vane vanhu. Vanhu vese vangangonzi zvavo vanonamata, but vanonamata Mwari wokumusoro-soro tisu bedzi rudzi rwakatorwa kwarwakanga rwuri. Shamwari vhangeri yaMwari uyu yakaoma nekuti ukabvunza Dhagoni anokutaurira kuti ndakatengwa nemari nevaFilistia vachinge vakuda kuenda kunokunda hondo. Ukabvunza vaMoabhu vanokuudza kuti wedu Mwari takamutenga muchirume takuda kukohwa zvikohwa zvakawanda nezvirimwa zvakawanda muminda. Ukabvunza vaSyria vanokuudza kuti wedu Mwari Raimoni takamutenga takuda kuita spiritually affluent pamusoro pedzimwe nyika. But wedu Mwari watakatorwa naIjipita haitiwo kutengwa. Ndiye anototora vanhu, ndiye anototenga vanhu, anotenga vanhu neropa regwayana. Haiti zvekutsvagwa nevanhu, ndiye anototsvaga vanhu. Akati kuna Moses, enda unotora vanhu vangu. Kuti vanhu havana kutsvaga Mwari kuti avaburitse Ijipita. Vanhu ndo vakatotsvagwa naMwari vakanyura muIjipita. Unosemesa kana wakaita decide to follow Jesus. Yes. Unokudecide waimuziva kuti aripi. Pana akambotera wasati amboona. Pana akambotera wasingazive. Pana anosarudza chinhu chaasingazive. Hakuna. Waikusarudza Jesu waimuziva. Kana wako Jesu wakaita wokusarudza haasiriye watiri kuparidza pano. Watiri kuparidza pano ndiye akataura naMozisi akati ndinzwa kuchema kwavana vanhu. Mozisi enda unovatora uvaburitse munyika yeuranda. Vanhu vakatonzi kwauya Mwari akataura neni. Mozisi akanzi upi Mwari wacho iye? Unoreva here kuti Mithra ndiye ataura newe? Mozisi akati Mithra ndiMwari weIjipita. Ndiri kutaura Mwari wokudenga denga akasika munyika nedenga rino. Ndiye andituma kuzokutorani. Amen. Ndobva vaIsraeri vabvunzaka kuti muna vaIsraeri chete, mune vamwe varimo, maJebhusi arimo, maHevhi arimo, maHiti arimo, maKenani arimo, maAmori aripo, maAmareka arimo. Watuma kuzoburitsa tese neIjipita. Mozisi akati aiwa, Mwari ati vaIsraeri chete. Yes. Kureva kuti musowa wakabuda Ijipita kwakatosara vakawanda muIjipita. Kweva Ijipita vakabuda wewe. VaIjipita vakaenda kumusha kubva vari kumusha kudhara. Kwa nditi Israeri akanzi ade kumusha. Yes. Kwa Ijipita vakaenda kumusha kubiwa vanga vari kumusha kudhara. Hauvaoni here kuti kune vatori kumusha izvezvi panyika pana. Isu tichifanidze kuenda kumusha. Yes. Dzidzani pasadi pako tiri kuenda kumusha kuti tori kumusha izvi. (11:8) dzavaibhero. Kusvika pa10. Nokutenda Abrahamu wakati adanwa akateerera akabuda akaenda kunzvimbo yaakanzi ichaipiwa ndiye nhaka yake. Akazviita nekutenda izvi. Akabuda akaenda asingazive kwaanoenda. Nokutenda wakandogara somutorwa nyika ichipikirwa sapanyika yavamwe. Saka apinda muKenani Abrahamu anzi akanogara as a stranger. Kureva kuti dai ari mazuva ano Abrahamu zvinova kuti akagara aine visa nepermit kunge ari munyika yevamwe iye ari munyika make. Nyika yaanga aine visa nepermit nayo Abrahamu ndiye anga ari the owner of the title deeds.
akatokumbira kuti ndiextendereiwo ndipo 3 months. Iye ari muridzi wenyika yake akagara semutorwa sepanyika yevamwe, iyo iri nyika yake. Anzi akazviita nekutenda, akagara mumatende naIsaka naJakobo. nyika yaakanga apiwa naMwari. Iye zvinezvi ine more than 7 mapresidents. Apa Egypt inyika yaAbraham, Jordan inyika yaAbraham, Palestine inyika yaAbraham, part of Syria inyika yaAbraham, Cyprus inyika yaAbraham. Nyika dzandikutora dzipatora nedzimwe dziri pakati apa dzandadokamba nazvo dzinosvika 7 mapresident 7 izvezvi ari munyika yanga yakapiwa Abraham ari 1. Ati ari 1 kudaro haana kuvaka imba, akagara mumatende dzokoro dzayo. Akagara mumatende naIsaka naJakobo vachive nhaka yechipikirwa chimwe pamwe chete naye. Paaigona kuvaka kudzendemura zimanishoni, akagara mumatende naIsaka naJakobo vadyiwe nhaka pamwe chete naye. Nokuti wakanga achitarira kusvika chikonzero chakasaka agare mutende achitadza kuvaka musha. Iye aine nyika yakakura kudaro, aitsvaga guta rine foundation. Mwari ari mhizha nemivaki waro. Akati guta randitsvaga rinofanira kunge rine foundation ine mafingerprints aMwari. Kenani harisiro guta racho. Saka aitsvaga kudenga, musi waakadzirisa kupa nyika, Mwari akazviziva kuti Mwari haagadzire zvezvinoora, nyika ichaparara. Tinofanira kunge tichine imwe nyika iri nani kudarika iyi. Ndokubva afa akarera Isaka kuti mfana kana ndafa ndikunzwa kuti wavaka musha. Haisiyo nyika iriwa naMwari. Mwari paakatipa nyika aitamba, atori neimwe nyika chaiyo yaakaviga yaari kuramba kutipa. Ndo inonzi naJesu pa13:17 dzaMateo vakawanda vakarurama nevaprofita vaishuvira kunzwa zvamunonzwa havana kuzvinzwa, vaishuvira kuona zvamunoona havana kuzviona. Maziso enyu akaropafadzwa nekuti anoona, nenzeve dzenyu dzakaropafadzwa nekuti dzinonzwa. Kuti vhangeri yatiri kuparidza ndeyekunyika yataurwa pa12 dzavaHebheru ichinzi hamuna kuswedera kuguta rinobatwa namaoko asi makaswedera kuJerusarema riri kudenga. Kureva kuti Abrahamu aizviziva kuti kumusha pasi panyika pano patinogara. Ndokusaka akafa asina kuvaka musha. Iwe kuti ndi mwana waAbrahama uri kuda kutaimira goridhe rake raanga inaro nendarama zvakatirwa pa13, 1 and 2 dzaGenesis kuti Abraham was rich in silver and gold and in cattle, kuda kuita mabhuru mudanga. Ndosaka uri kuzviti uri mwana waAbhrahamu. Nyamba Abraham aine mombe iyoyo, mombe idzodzo negoridhe iroro nesirivha izvozvo, haana kuvaka musha, akagara mumatende. Akazvifuratira zvakazosaka Ishe pa18 dzaGenesis amuwana achipiswa ari pasi pemuti womuouki asara ari mutende. Ari stressed kuti guta rairwa naMwari ndichariona rini. Ndosaka pa11:13 dzaHebrews panzi vakava vachitenda havana kuona zvipikirwa, vakazviona zviri kure vakazvikwazisa, vakatenda kuti vakanga vari vaeni nevapfuuri panyika. Kuti panyika pano patiri kupfuura nayo tichienda kumusha. Ndopanosimuka rimwe richitivaka musha ipo pano. Iye Abraham ari pano haana kuvaka musha, akagara mutende. Uri kuenda kumusha here kana kuti wakatosvika kumusha? Haleluya. Handisi kurambidza hangu kuvaka dzimba, asi ngatidzivake tichiziva kuti matende achazoputswa. Wozi uchaona kuti paakatadza kuvaka imba yezvidhina Abraham achikaka tende zvakangofanana. Iyo imba yacho yezvidhina itende rakangosimba kudarika nedewe raaivaka. Zvese zvinopfuura. Whether imba ndeyezvidhina zvesamende kana kuti idewe charo remombe rawakaka, zvese zviri casual. Zvatorwa zvese mucasual environment. Idea yaAbraham yanga iri yekungoti handisi kuda kufungidzirwa nevanhu kuti ndakasvika kumusha iyi ndisati ndasvika. Ndiri mupfuuri panyika pano iyi, handigari pano nokusingaperi. Ndine kumusha kwakanaka ndikutsvaga guta rine nheyo Mwari ari mhizha nemuvaki waro. Saka kana tabuda Ijipita, handisi kubuda Ijipita kuti tingowaya kuseri kweIjipita. Tine rwendo rwe40 years wokusvika kuKenani. Ndiye Mwari watinonunurwa naye. Handisi kununurwa kuti tingowaya kuseri kweIjipita.
tinotorine kumusha kwatiri kuenda. Zvino ukaona pastor wako achinyanyuda kutaura zvinhu zvinopfuura, chisa emphasis pazvinhu zvinopfuura, ari kutokuda pachena kuti haana kumusha kwaari kwaari akatosvika. Kunetseka kuda kureiza mari yekutenga private jet, kuziva kuti kudenga hakusvikike, chirega iningogumirawo mudenga. At least denda zama. Saka vari kuita makwikwi ekutenga maprivate jet, vada kuenda mudenga. Zvino isu kwedu ndenga haisvike. Heaven is not only a place, it's a dimension. It is a strange dimension. It is in a physical dimension. It is a spiritual dimension. Ekwiriwe ndege munhu akasvika kudenga, kana mukakwira spaceship kana rocket, modern jet, kutraya kuda kuenda mudenga kana vanhu vatadza kuenda kudenga. Hallelujah. Saka kutendeuka kwatinoita chiri kubuda Ijipita kuti tiende kuKenani. Vanhu vari kunetseka nemafambiro edu, ndahavazive hunhu hwaMwari akatiburitsa. Mwari uyu anoita chifinhu chinofinhura, nekuti munyika izere vanhu anodudura one nation, osiya vamwe vese vari muzvinamato zvavo. Israeri chete ndio yakatorwa naMwari kuti tinomunamata. KuvaIjipita makasara zvikanzi musi wakati vanhu vabude akatonyatsobeka shuwa kuda kuda pachena, aida vana vaJakobo, isu tese takati tisafa. Kuve kuLebhanoni makasara wasei kuti kuno haana kutombosvika Mwari, akasvika Ijipita kwakuina vanhu vavo. Kuve kuSidhoni zvikanzi tinombomona iye muzi wacho chaiye akatuma, hatina kumuona kuno. Unoti kushayiwa kuenda kuIsraeri uchikuda Ijipita, wobva wati kushayiwa kuziva muzi wacho futi. Uri kuona pane nyaya yacho? Unoti kutadza kubuda munyika yeUranda uchienda kuKenani, wobva wati kushayiwa anoburitsa wacho futi. Ungagobuda sei anoburitsa usingamuzivi? Unoti Satani akapusa akazvidza kuti vanhu vakaziva anoburitsa vanogona kuzoburitswa, da kuvashayisa mukana wokuziva anoburitsa. Saka uri kuparidzirwa pamusoro papasta chimwe chigevenga chemuIjipita achina kana idea nekuKenani. Uri kuparidzirwa pamusoro paJanes naJambres, n'anga dzemuIjipita hadzitomboziva nezvekuKenani. Vanhu vakaziva muzi anoburitsa vanokarobuda. Saka Satani akati tinokuvaratidza kuparidzirwa nezvaJesu. Zvino ndikangonyarira vanhu vanozopedzisira vazvinzwa, regai ndiparidze zvemaprofesa. Saka vanhu vanofamba kuti vane vaprofita. Vaprofita ava vanokuziva kuKenani. Dzaakani vanga vari kuNigeria zvino. Nigeria. Saka ari kangobuda muIjipita opinda muSidhoni, back from Sidon. Mwari kangobuda muIjipita oenda kuAmon, back from Ammon, back from Philistine. Hatisi kuenda kuFilistia, toenda kuKenani. Wakochitsvage muFilistia, atouya nechimwe chidhagwe chinyowani chahodha, unodhudhiswa nokusida nechidhagwe chakauya. Kana uchida kuona kuti udenga uswere, uri kunyimwa vhangeri anotora vanhu kuIjipita achivaendesa kuKenani kwacho. Chinosaka tiparidze Jesu, kuziva kuti ndiye akabva kudenga, ndiye anokuziva. Saka akati ndoda kunokuendesa kudenga, hatikahadziki nazvo, toziva kuti anokuziva, ndokumaraini kwako. Saka auya kuzokutora. Upera ichisimba wako. Haleluya. Saka tinoburiswa muIjipita tobva tapinda paizvapo parwendo. Muchingobuda panobva mana izvo. Wamana katoro wemana, wamana katoro wemana. Wese anoramba mana anofa. Ukanivereka paNumbers 11 vakati mana yakubohwa tinosuwa marikisi nemagaka zvakainjika Ijipita. Mwari akadokorova vakatsemurwa vese vakati katakata. Mwari akati mana ndo inotosvitsa vanhu kuKenani. Ukaramba mana unoshaya.
Muzova kwa mana tukutanga mwana rakaodza chokwadi kuti mana aenda kupa iyi mabuda ndio ichakusvitsa ukena. Yes. Vatinzwe vachicomplaina. Zvekaitinzwe pavhesi 4. Zvino vatorwa vazhinji vakanga vari pakati Numbers 11. Yes. vakatanga kufa nenhomba yenyama. Vazhinji vakanga vari pakati pevakabuda Ijipita vakatanga kufa nenhomba yekuroorwa nekudhiraivha motikari. Navana vaIsraeri vakachemawo vakati. Nevakanga vabuda veIjipita vakatanga kupopota vakati isu Kenani toda kusvika zvedu but tadii godhiraivha tisati tasvika kudenga. Ndianiko uchatipe nyama kuti tidye? Ndianiko ane demonstration of power ambotiumburudza muchechi? Tinorangarira hove dzataidya Ijipita. Tinorangarira motikari dziri kudhiraivha kunyika uku vana Giningi vaita mari. Tisingatengi. Tisingatengi. Namagaka. Tafunga magaka. Namanwiwa. Tafunga manwiwa. Nerikisi. Tafunga rikisi nebakaiwa. Nehanyanisi. Tafunga hanyanisi dzataidya Ijipita. Negari. Nekali. Kuwanda kwezvinhu zvavari kutsvaka. Amen. Kudara masaribhoko yako apa teipya wasumwa. Ihomere kana kuti gani kana kuti vaniniwa. Verse 31. Verse 31. Zvino mhepo yakabva kunashi. Vanhu vapopotera nyama kuna Mwari. Kwakazotumwa mhepo. Ukangoona Mwari achinzi atuma mhepo, hapana rugare. Nokuti mhepo ndio inotaura pa 4:14 ne15 dzaEfeso. Aiti takatumirwa vashumi kuti vatiparidzire shoko raKristu, kuti tirege kungovhungwa nemhepo yedzidziso dzevanonyengera. Saka Mwari akanga akupopoterwa nevanhu vaakaburitsa Ijipita achida kuvasvitsa Kenani. Vakati Kenani toda kuenda, but problem ndeyemaziku mana aya amaunzaya. Mana yakubohwa, tafunga hanyanisi, pakaiwa nataidya Ijipita, nemanwiwa, toda masau. Imbogadzira list band, tiwane prosperity. Kudenga toda kuenda, vhangeri torida, tanyanya sana. Vachipita chichina sana bodona. Bodona. Mwari atuma mhepo. Wazikuona akatuma chii? Saka Romans 1:22 inoti vachiti vakachenjera vakaona mapenzi Mwari akavatumira simba rekukanganisa. Ndobva vaisa kutsvina. Imhepo yakatumwa naMwari yakaita sei mhepo? Zvino mhepo yakabva kuna She ikauyisa zvihuta zvaibva kugungwa ikazvikanira pamisasa. Kugungwa handiko here kwakaonekwa chikara chichisimuka chichibva pa13 dzaRevelation? Ndiko. Yes. Zvikaita rwendo rwezuva rimwe kurutivi rumwe, rwendo rwezuva rimwezve rumwe rutivi rwemisasa, nomurwi wakakwirira makubhiti 2. Ukaita murwi wezvihuta. Tasaona zvaitika muSouth Africa, kune murwi wezvihuta. Bushiri ari kupa vanhu zvihuta, Nukau ari kupa vanhu zvihuta. Ukaya kuZimbabwe, iyi inonzi Ministry of Quails. Zvihuta zvega zvega. Vhangeri rezvihuta. Receive your money gospel. Ukaona pachinzi pari kulonzwa anointing oil, panonzwa chihuta. Zvakaita murwi. Pakati wane zvake, Agaya ane zvake, Fred ane zvake, Guta ane zvake, Mwazha ane zvake. Vanhu vese vakutengesa zvihuta. Yes. Vanhu vakapopotera nyama. Mwari akati nyama ini ndinokupai nezvihuta zvinouya nemhepo. Kuchauya vhangeri yaAntikristu ndio inokupai zvinoora zvamuri kutsvaga. Ndakaenda kupai mana kuti mugosvika naye kuKenani. Yes. Nomurwi wakakwirira makubhiti 2 pamusoro penyika. Zvino vanhu vakasimuka zuva iro rose neusiku hwose. Night of turnaround. Dara mangwana rose. Usiku hwekunonga zvihuta. Vakaunganidza zvihuta. Uri kuona nezvo? Vanhu vakataona iti kuita sei yekunonga chii zvavo. Ombera Jesu maoko. All night yekunonga zvihuta. Judgment night. Yekunonge. Kudara paside pangu wakanonga wasvikani zvihuta. Yes. Wakaunganidza zvishoma, wakaunganidza mahomera nebhudzi.
akaunganidza zvishoma akazadza ruoko nerist bank ndiye anga ine zviuta zvishoma. Wanzwa zvishoma zvake 10 maoma matswanda 10 tokorodza ipapo urwawara wakaunganidza zvishoma, akaunganidza zviuta zvishoma, akaunganidza mahomeri ane gumi, akaunganidza tswanda 10 dzezviuta. akazvinika Makumbirwo anoitwa zviuta kana vanhu vazviwana. vakazvinika kumativi ose emisasa, ndokuzviyanika kuti zviome nezuva vagotsenga. nyama yakanga ichiri pakati pameno avo, Vachiri kutsenga zviuta isati yatsengwa, kutsamwa kwacho kukavukira vanhu. ndobva Mwari ati ndodhinda zvangu, Isha akarova vanhu nehosha yakaipa ndobva kwazvo. kwauya hosha yakaipa. Naizvo nzvimbo iyo yakatumidzwa Kibrodhatavha, nokuti ndipo pavakaviga vanhu vakanga vafa nenhomba yenyama. Ombera Jesu maoko. Mambobuda Ijipita mukasachenjera mukagunun'una nekuda kwemana makuda nyama muchawinzirwa zviuta musati mapedza kuzvitsenga mamharowa nehosha yakaipa. Unozobereka bhuku yemuparidzi kada kuziva hosha yakaipa inonzi kune munhu akapuwa pfuma naMwari akanyimwa simba rekuidya. Ihosha yakaipa. Hosha yakaipa ndeyekuvereka magwaro ine pfuma inotyisa, hosha yemasimba rekunzwisa chakavanzika chaKristu kubva mumagwaro. Ndiyo hosha inopiwa vanhu varamba mana vakagunun'unira marikisi nemakaiwa. Kibrodhatavha, makuva evakachiva, magaka eIjipita, rudzi rwaMwari akatitora. Kunosara mbiri kuIjipita, vakabuda vakaenda, ndofuka vakatosvika izvezvi vari kudya uchi nemukaka eKenani. Izvo hakuna akasvika Kenani, vakapera vese murenja nenyaya yenyama. Uchagona kuita mbiri yekusiya vhangeri yenhema uchienda akutera vhangeri yechokwadi, but wobva wazopopotera shoko raMwari uchiitira akubohwa. Wakutsvaga magaka awaidya kuIjipita. Unokubvunza magaka ekuIjipita, kuIjipita here kuno? Handiri tiri murodhi kuenda kumusha. Haleluya. Alright, ngatisiye. Now vakomana vakabuda ndobva vatanga kuenda. Saka paJohn chapter 6 verse 48 panonzi kudii? Ndine chingwa chakaburuka kubva kudenga. John chapter 6 verse 48. Ndini chingwa choupenyu. Madzibaba akazhamana murenje akafa. Ichi ndicho chingwa chinoburuka kudenga kuti munhu adye arege kufa. Saka pavakapuwa mana naMwari, mana yaitoparidza chingwa choupenyu chinova ndiye Jesu. Pedzisai. Ndini chingwa chipenyu chakaburuka kudenga. Kana munhu achidya chingwa ichi uchararama nokusingaperi. Chingwa chandichapa inyama yangu uye upenyu hwenyika. Chingwa chandichapa inyama yangu uye upenyu hwenyika. Saka ukaona munhu abuda muIjipita anobva atanga kupuwa mutemo, ukavereka Mwari achipa mutemo, akangopa mutemo 1 vari muIjipita wePassover. Mitemo yese yakapuwa Israeri akapiwa abuda muIjipita. Kureva kuti ukanga uine muraramiro wako kuIjipita, kana wabuda uchinzi ukaenda kuKenani, unofanira kuti wakaudzidziswa mutemo, ukatadza kuteedzera mutemo iwoyo unofira futi murenje. Unotanga kutaurwa kuti handibvise chegumi, hatirove makuva, handibvise mombe yeumhanyi, hatina matire sadza, hatiite Christmas. Christmas iri kuuya. Tikudzwe kuti wakabika zibhodho reraisi ukauraya huku 4 uchiita Christmas. Izvo zviri zvinhu zvinoitwa nevakasara Ijipita. Isu takapinda murodhi kuenda kuKenani, hatingoita zvese zvese. Mutemo watakapiwa naMwari, mutemo watakapiwa hausi waMozisi. Tine mutemo unonzi the law of Christ. Ndio mutemo watinawo, mutemo wenyasha, mutemo wokutenda, mutemo wevhangeri yerudo rwaMwari.
Mutemo watinoteedzera. Musandye zvekudya zvakabayirwa zvifananidzo. Mutemo iwoyo. Wakapuwa naMwari kuchechi yake. Saka ukatanga hakuna mata ndakabuda Ijipita tichakona kuti uri kudyei. Tikakona wakabata manatoti yakabuda. Tikakona wakabata zinwiwa rekuIjipita kunyepa. Wakariwana nwiwa kupi murenje muno. Arisine kuIjipita renwiwa wakabata ibvembera uiname. Wariwana kupi murenje muno. Put ari pasaidi pako muri kudyei vakabuda here. Tikuone shuwa uine bakaiwa richivava kuwanda saundi murenje muno. Bakaiwa wakariwana sei vari murodi vane one meal, one type of food, bread from heaven. Ndo chikafu chinenge sei. Ukachiverenga unonzwa kuti mana zvinoreva kuti ichi chii kwero chakanga chisingachazonzwisiswa kuti chii. Saka Moses akaziva kuti chingwa chamapuwa naMwari kuti mudye. Nanhasi definition yaMoses haina kuzoshanda, yakazoshanda idefinition yavanhu kuti mana kuti ichi chii. Richasingachazonzwisiswa kuti chimoti muiye chivakubhani ipo kubhani. Ndo zvakaita shoko racho nazo. Ukada kuiparidzira vanhu so chekutanga chavanokutaura kuti ichi chingwe ndobva kwiripi watanga. Ukabati Bhaibheri rese unotaura zvaJesu unozwa kuti ndokuti kudi ikoko. Obva ndo chikafu chevari parodi budget. Omera Yesu mawana. Ukoona vhangeri yauri kunzwa munhu wese achinoiziva. Maringise muIjipita. Chemurodi chaicho chinonzi nevanhu chii icho chii. Izwaka zvakataurwa nevaJudha pamusoro pevhangeri endai pavhesi 59 John chapter 6 here. Vanhu vakazvidzwa zvaJesu vakati vhangeri yakadai. Chii icho chichi. Wakareva zvinhu izvi musinagoge achidzidzisa paKapenaume. Zvino vazhinji endai pa57. Baba vapenyu sezvavakandituma. Baba vapenyu vakakutuma. Neni ndichirarama naBaba. Saizvozvo unondidya uchararama neni. Zvikanzi naJesu anodya ini anorarama. Ichi ndicho chingwa chakaburuka kudenga. Chingwa ichi ndicho chakaburuka kubva kudenga. Hazvina kuita baba akadya akafa. Unodya chingwa ichi uchararama nokusingaperi. Wakareva zvinhu izvi musinagoge achidzidzisa paKapenaume. Aive paKapenaume ndopaaidzidzisa ndopaakataura nawo yechingwa. Zvino vazhinji vavadzidzi vake vakati vachinzwa vakati. Vadzidzi vake vazhinji vakati vanzwa vhangeri yake. Iri shoko igukutu. Zvikanzi shoko iri igukutu. Ndiani kongari? Ndiani? Wazvinzwa? Wainzwa mana? Ichi chingwa ichi. Zvikanzi shoko iri igukutu. Hakuna anorinzwa. Saka unokaudza vanhu kuti cheguru kubirwa unonzwa vakuti mana. Iri shoko rangu rekuti chegumazvidzwe igukutu. Ndiani anorinzwa musareja muno. Cheguru chakapera paKalvari. Imana. Hallelujah. Saka kana wabuda muIjipita unopiwa mutemo kuti uende uKenani nawo. Hange tinonzwa humwe hunhu hwaMwari watakaburitswa naye tinomuverenga pabhuku yaNumbers 21. Bhuku yaNumbers 21. Bhuku yaNumbers 21. 21 ikafunwa Mwari. Zvino vaIsraeri vakatuma nhume kuna Sihoni mambo wavaAmori achiti. Saka tiri murodi kuenda kuKenani. Tinopfuura nemunyika dzevamwe. Ingoudza ari pasaidi pako. Kuti zvakashatira rodi kuenda kuKenani inopfuura nemunyika dzevamwe. Rodi yacho yakaipa yakuenda mudenga. Takabuda Ijipita mushe tikuenda zvinokupi kuKenani. Problem iripo mai Jabereka. Rodi inoenda kumusha inopfuura nemunyika dzevamwe. Iwe unongochita kuenda kudenga makanyarara musapfuura nemunyika medu. Problem yacho kuenda kuKenani tichapfuura nemunyika medu. Ibati kuti vaAmori munotongwa naSihoni munogara munyika yenyu toda kupfuura. Verenga vhesi 21. Zvino vaIsraeri vakatuma nhume kuna Sihoni mambo wavaAmori achiti. Vachienda kuKenani vakapfuura nekuAmori. Ndobva Mozisi atuma shoko kuna Sihoni mambo wavaAmorites
akati kuni Mose nditendere kupfuura nepanyika yako. Zvikanzi ndoda kupfuura nemunyika mako. Hatingatsaukiri kumunda kana kumunda. Hatisi kumbouya kuzojoina vhangeri yenyu muAmori. Tiri kungopfuura nepakati zo. Hatingamwi mvura yepatsime. Hatisi kunwa mvura dzenyu dzepatsime. Ukuona vari kuenda kuenda vakapfuura nemunyika yevaridzi havana mvura dzenyu. Vakapfuura nemari dzashamwari Mwari. Saka tichipfuura so tinopinda nepakati peZioni chase. Togobata zvedu kuti tichienda so kunyika yedendwa munyika inouya tichienda kudenga so topfuura nepakati peZioni chase. Patikapinda nepatsime remuZioni hatiri kunovhura dzavo. Mvura dzenyu hatinwe patopinda neimomo. Zvikanzi hatimwe mvura dzenyu tichashandisa highway yamambo kusvika tabuda panyika yako. Sihoni wakaramba kutendera Israeri kupfuura nepanyika yake. Sihoni akati nevha mupfuure. Sihoni akaunganidza vanhu vake vose. Saka kana aramba Sihoni haangoramba chete, anobva atati vakomana handei kuhondo. Akaenda kurenje kunorwa navaIsraeri. Ndobva aenda kurenje kunorwa nevaIsraeri. Akasvika paJahazi. Ndobva asvika paJahazi. Akarwa navaIsraeri. Ndobva arwa nevaIsraeri. Asi vaIsraeri vakamukunda. Ndobva vaIsraeri vamukunda nemunondo inopinza. Vakatora nyika yake. Vakatora nyika yake kubva kuvaAmoni. Kusvikira paJabhoki. Kusvikira paJabhoki. Kusvikira pavana vaAmoni. Kusvika pavana vaAmoni. Nokuti muganhu wavana vaAmoni wakanga wakasimba. Yes. Naizvo vaIsraeri vakakunda maguta iwayo ose. VaIsraeri vakagara mumaguta ose avaAmoni muHeshibhoni napaspisha yaro yose, nokuti Heshibhoni rakanga riri guta raSihoni mambo wavaAmoni, iye wakanga arwa namambo wokutanga waMoabhi, akamutora nyika yake yose kusvikira paArinoni. Naizvozvo vanotaura neshumo vanoti, uyai muHeshibhoni, guta raSihoni ngarivakwe risimbiswe, nokuti moto wakabuda muHeshibhoni nomurazvo paguta raSihoni ukaparadza Ari waMoabhi. Madzishe enzvimbo dzakakwirira dzaArimoni une nhamo iwe Moabhi. Mapera imi vanhu veKemoshi. Wakapa Sihoni vanakomana vake vaTizi navanasikana vake vaTamu. Sihoni mambo wavaAmoni takavafura. Heshibhoni raparadzwa kusvikira paDhibhoni. Takaparadza kusvikira paNofa, moto ukasvika paMedhebha. Naizvo vaIsraeri vakagara munyika yavaAmoni. Zvino Mozisi akati, mazvinzwa pavakada kupfuura nekuAmori vakabvumidzwa here? Pavakarambidzwa vakabvuma here kurambidzwa? Vakavaita sei? Vakavauraya. Vakati takugara muno. Hatisi kugara zvedu muno, tikuenda patinogowaya wasi timbozorora. Saka imi zvamunoita muri vaAmori. Saka zvinokunetsai kuti vanhu ava vanhu verudzii vanongopfuura vachiuraya vanhu. Saka munofamba muchiti ivo vanoburitswa Ijipita ndozvavanoita here kuuraya vanhu. Hamuzive unhu hwaMwari akatiburitsa. Unhu hwaMwari akatiburitsa ndehwekuti handiti manzwa zvichinzi vakavauraya nemunondo inopinza. Ko handiti shoko raMwari ndiwo munondo wakanganwa 6:17 dzavaEfeso inoti pfekai ngowani yeruponeso nemunondo wemweya, iro shoko raMwari. Ko wakanganwa Hebrews 4:12 inoti shoko raMwari rinopinza kupfuura munondo unocheka kumativi ose. Ko wakanganwa here 19:11 dzaRevelation. Haleluya. Inzwa kashamwari iwe, kana taakubaya vaAmori tinovabaya nemunondo inopinza 13 nayo. Amen. Jesu mwewe vaAmori tikuita sezvedu tovabaya nemunondo inopinza. Ende chikudziro chavo chekuvabaya unochiziva chekuti vatirambidzire kupfuura nemunyika mavo. Udhururani hwakadaro vaIsraeri vanahwo ndihwo hunhu hwaMwari akavatora. Ivo muchiti ngoparidzai musataure guti idwa muchingotaura nezvevaAmori nepakati pevaAmori ndomatora kupinda napo ipapo. Kungosimuka Ijipita chete tikuuya neikoko
mushe makavhoterana kuAmori ikoko vaIsraeri pacha rozopaka kurodzwa mapanga anopinza muda kuti dai ataita sezvakati materapinza kupfuura toda kuseta kuurayaya toseta dharamaza vaAmori izvi hatisi kugara zverino tikupfuura kuseta kuuraya kune basa remagaya kukerera musi kuuya Hallelujah, hallelujah. That is way of verse 33. Number 32, same chapter, Numbers 21. Saka, see what mambo Amori, vatoraiwa vese nevaAmori vacho. Neminodenokiza. Nevana vari parogwedu kuenda kumusha. Shinomo saka tuma vanhu kunoshora Jazeri. Vakakunda misha yavo, vakadzinga vaAmori, vakanga vagereko. KuJazeri manje ndoko kadzingwa vaAmori vanga varigere ikoko. Ipapo get out. Futhi dzinga ndawugara zvakazara zvokupfuura. Kuti asina kuona ichipfuura. Yes. Ipapo vakadzoka vakakwira nenzira inoenda Bhashani. Ndobva vadzoka zvikanzi vaAmori tavaparadza hangoende kuBhashani. Zvino Ogi mambo weBhashani. Bhashani inotoriwa nyika inotongwa naOgi seAmori yaitongwa naSihoni. Ndobva Bhashani yapindwa nevaIsraeri ichitongwa naOgi. Akauya kuzorwa navaEdrei. Yes. Navanhu vake vose. Ndobva Ogi aunganidza vanhu vese veBhashani zvikanzi handindorwisa vaIsraeri vari kuenda kumusha. Ipapo Ishe akati kuna Mozisi, usamusha hako, nokuti ndakamupa maoko ako, iye navanhu vake vose nenyika yake. Unofanira kumuitira iye zvawakaitira Sihoni, mambo wavaAmori, waigara paHeshibhoni. Naizvo vakamukunda iye navanakomana vake vose, kudzimana asina kusarirwa nomumwe, vakatora nyika yake. And the Lord said unto Moses, fear him not, for I have delivered him into thy hand, and all his people, and his land, and thou shalt do to him as thou didst unto Sihon, king of the Amorites, which dwelt at Heshbon. So they smote him, and his sons, and all his people, until there was none left him alive, and they possessed his land. Bhashani rakarohwa zvekuti hakuna akasiyiwa achitandadza. Kuvharwa chechi baba. Kusiyiwa chechi yoita sei? Tinotovharisa machechi aSatani. Zvekuti dai zvaigoneka kuvhara Zayoni, takangoti tovharwa. Uberwa Jesu maoko. Endoriona kunaka kwazvakaita. Mwari akati rova semarovera wakaita Asiri. Vauraye vese, usasiye Mwari mupenyu. Havana basa munyika yako vanhu. Unofunga kuti Mwari wakamboparidzwa Mwari akadai. Andokanzi Mwari ndewerudo. Uyu unomuona sei? Anotuma vamwe vanhu kuuraya vamwe vanhu. Urayai Bhashani nenyika yake yese mutoreleni. Muri parwendo ndohunhu hwangu. Vhangeri inonzi hunhu hwaMwari akatiburitsa, kana kuti hunhu hwaMwari akatitora. KuIjipita kwakasiyiwa nemakwi nemariro, kuAmori kuri kuchemwa, paBhashani yarira nehosho. One nation ndiyo iri kungoti glory to God. Makatendeka Jesu. Uko vanhu indava zvikanzi ukatodzimwa uchichema uchatendwa. Utokurwa namupako wakanyarara. Chii chaitika zvikanzi vatiuraya tese. Anani zvikanzi vanhu vaMwari. Israeri yauraya Bhashani. 7 dzaDeuteronomy. Tangira paverse 1. Ngatisumukei tatopedza. Ngatisumukei. Hallelujah. Hunhu hwaMwari akatitora. Anopota achitituma kufumura magaya. Tikutoshumira kuti dai PhD yavharwa. Takaburiswa Ijipita tikanzi toenda kumusha, but problem yedu topfuura neikoko. Kwenyani pasaidi pako umutaura kuti handisi kugara pano, tinoenda
musha but dambudziko redu topfuura neikoko ende tokubatai nekasatochenjera tokusiye mafa ndo hundu hwamwari wedu zvekuti kana nekunamata zvokusiya bhashani iri penyu usabude ijipita namatapithawo kuijipita ndiye ane tsika iyoyo yekuti munobuda peacefully ndokuparidza ikoko munoparidza muchidarirei mamwe vese vanoparidza havadaro wavana akabuda ijipita tisu chete takabuda ijipita ikarushauketeva isusu tisu chete touraya tisu chete topfuura neikoko handiri kuti ana kupfuura neikoko ana ubuda isu tine minondo inopinza usakanganwe ipapo bhozi ukaburana naogi mambo webhashani usina minondo unepinza uchasiwa ndiwe watitasa saka chino tinospenda more time manje tichiti shoko ngariparidzwe shoko ngaridutsirwe shoko ngaridzidziswe uri kurodza banga rako kuti kana wapinda mubhashaniso ndoteta muntu ndona ukazwa munhu akutaura zvajesoso unoti ndibhashani here ndisihoni here ndiana akutaura panapa indoteta munhu wakona bakana ndinaro anoumire zvakanaka wakamboonera kuti vhangeri rinopa mweya wokudenga umera jesu ukaenda pafacebook so ukaona chimwe chiprofita chichinepa so unozobangara uranguvana so Bible says what don't tell the man Bible says don't tell the man who want to home man that's right not my to say na wana mpeli Deuteronomy chapter 7 verse 1 to 6 Zvino kana Ishe Mwari akupinza munyika maunoenda kuita yako akadzinga ndudzi zhinji pamberi pako dzinoti vaHitite navaGilgali uchadzingirwa vaHiti nevaGirgasites vaAmorites vachadzingwa vaKenani vanodzingwa vaPerezi vanodzingwa vaHivhi vachadzingwa vaJebhusi vanodzingwa ukaona marudzi ari 7 vane simba rakawanda kudarika vane vanhu vakawanda kumachechi kwavo vane mari dzakawanda mumaakaunti emachechi avo iwe simba resiri rahuna pakuchavauraya zvakadaro pamavhesi pamunotondopidza ndopaunozorabanapo hamoti vari kune dzimwe mombo zvedu pamusana vati vanga hamuna hamurudzimere panapa munondonopidza hamune sezvenu ndopamuchatandadzira ipapo yes kana Ishe Mwari wako akavaisa maoko ako ukavakunda iwe unofanira kuvaparadza chose haufaniri kuita sungano navo kana kuvanzira nyasha usawanana navo usapa mwanakomana wavo wake mwanasikana wako mazvita zvikanzi kana uine pfungwa yekuita tsitsi itira huku dzeruchuruku usaitire vaKenani usaitire vaJebhu usaitire maHivhi usaitire maGirgasites vaPerizi usavaitire tsitsi ndobva Mwari arambidza tsitsi iwo wakanzi Mwari anowanza tsitsi but pane vhesi ari usaite tsitsi pane muoni vanotaura nemagwaro unonzwa tsitsi so auitonda pakunamata unonzwa kuti haidai zvedu kumachechi penyu kuti ndikuvhurire magwaro ndokudhedha hazviti
hanzi tsitsi usaite. Yes. Vanhu vaIsraeri havana kuita zvekudhedha neshoko raMwari zvatiri kuita. Zvatiri kuita izvi zvinodhedha munhu ofa pamweya anga agara akafunda. Asi panyama anosara ripenyu. Zvino vaIsraeri vaiuraya zvese. Vaitokuuraya zvokutofa chaizvo kutoita chitunha. Yes. Zvazvisina revelation kwaitire kutonouraya vanhu chaiko chaiko. Saka nyika iri kutipomera kuti handisi kuparidza zvakanaka. Paparidzire danda kunaka nekuti tiri kupfuura tichidhedha uye tiripota tichipinda nemunyika dzavaridzi. Hanzi kupa endai kuKenani but nyengeredzai nyika dzevamwe. Apa uri kuona vari kupinda nemunyika dzevamwe unofunga kuti vamwe vairasika vaingove nemuromo. Vaisava nemuromo waitotungamirwa naMwari. Yes. Gore ravatungamirira masikati. Moto uchivatungamirira manheru. Yes. Kunoti gore ndo raipfuura nemunyika dzevaridzi. Gore racho kuti unyatsofungwa kuti rinofungwa sei. Kweinoitira zvinopinda nemunyika yavaAmoridha zvikanzi kuti muvadhedhe. Yes. Saka ukaona tapinda nenyika menyu hausi musindo. Ari kutitungamirira ndokwauya nako. Saka hatina choice totongopinda. But mvura dzenyu tinonwa here? Hatina mvura dzenyu izvi. Kungona kukubohwa kana mabhangaza tokudhedhani. Umena zvese vaoko. Kana mabhangaza toita sezvenu tokudhedhai neminondo inopinza. Sharp swords. Mapakati asa kutamba nayo. Saka uchona kana taakududura mavhesi so unosvika paona kuti hasi akwana here. Kuda kukuratidza kuti ngarinyatopinza. Kuti ukasangana naSihoni kana naOgu hauite nguva naye. Kaviri atopazi. What next? Saka kana taakunamata tikati tabuda iJipita. Usazoda kuita hunhu hwokunzwanana nevaAmori. Hunhu hwacho hwaMwari watakaburitswa naye hausi kutamba nawo. Kutongopfuura tichiuraya. Murakatira kusvika tasvika Kenani techingouraya. kuKenani kwacho tikusvika tichiuraya futi vaJebhusi vagere. Saka unoona Jesu achiuya musi waari kuuya kuzoritora kusvika kuti tipinde mudenga raMwari anobva atanga nekuisa Satani namadhimoni kudzara moto. Oti ava ndo vaJebhusi vakambogara kuKenani yakuve kumadhedha vasikuitirwa kuti dzidzi vavo. Saka kune vanoreva murodi kwete vamwe vanonoreva kuKenani kwacho. Mwari paakati ndoda kuno kupinza eKenani yanga isiri lendi yemita mirefu isina vanhu. Kwai tive nevarume vaiti kuti gore rinouya tichianaudza bhajeti. Avanozoti bhajeti yangosara ndere munondo. Yes. Aparidzai zvakanaka musataure mazita evamwe vashumiri. Sorry. Hunhu hwamudhara hauna kudzidziswa nezvavo. Ukadzidza Mwari akatitora unotoona kuti kubata mazita evanhu ndo zvatokutoparidza kwacho manje. Yes. Zvekuti tikatomira kutaura kuti makandiwa imbavha tatosiyana naMwari wakatitora. Matauriro ake Mwari akatoti Ogu mubayei. Haana kuti bayai mumwe mambo, akataura zita rake. Akati anonzi Ogu mambo weBhashani, Sihoni mambo wevaAmori. Haana kuti munyika muno mune munhu anofanira kufa, akati Sihoni ndiye anofanira kufa. Saka Mwari anototaura zita racho raanofanira kufa. Kuti ushiri mbavha kwakafanana kuti bayai Bhashani, bayai Ogu, bayai Sihoni. Manje vanhu vanozozvibvuma here kubasa kuti tinozogumburana. Urikutaura zvekugumbuka kokutofa kei? Anogumbuka anenge achiri mupenyu here? Handi kunogumbuka nemupenyu. Sihoni haachagumbuka. Saka akunzwisewo kuti aiwa akafa makamuita sei? Hatakazomudhenda. Saka Mwari anozviziva kuti uya kuratidza vhesi yacho haasi kuzviziva bedzi, ndiye akatotituma. Uri kuona kuti nyika dzese dzanga dzakagara peacefully vana havasati vabuda. Yes. Umela Jesu vaoko. Saka makore saba vakagara
Jana. Hallelujah. Pada kombo wewe kombo. Pada pakemda. Hallelujah. Ino hashtag wakambo muda. Huko kuna bezi wichipita. Farao sara jema. Kushika muamori amusisina munhu vanhu vafa. Kupinda mpasha amusisina munhu. Yes, 19 kuvatikadaitenda pachapter 22 ya Numbers. Tanoona kuti mumwe mambo akabaiwa futi. Zita rake Balak mambo weMoab. Hapana kumuda chakanaka. 19 kuvatapinda kuti paJoshua chapter 5, 6 na 7. Vachida kunopinda muJeriko vanokutaura neveJeriko zvakanaka. Tokumbira kugara imomo. Imi ngobuda ichinyararire. Munhu akangopona bedzi muJeriko ndiRakabi. Akapona nenhau yemucheka mutsvuku. Koroni ana kutopona, wotokumbira ngoni kuna Joshua. Wotouya kuno wojoina isusu. Sezvakaitwa naRakabi. Rakabi akati ndirangarireiwo kana maakuparadza nyika yeJeriko. Zvikazi naJoshua tokuchengetedza. Pinda urohwe naSarimoni. Handi akazorwa naSarimoni akabva azobereka Obhedhi. Ndiye akazobereka Boazi. Boazi ndiye akazobereka Obhedhi kana Rute. Obhedhi ndiye akazobereka Jese. Jese ndobva azobereka kaDhavhidhi. Mambo ari kunzi ndiye akabereka Jesu Kristu panyama. Kwanditi Jesu Kristu muzukuru waRakabi chifeve chemuJeriko. Kwakapona Rakabi nekuti akaita sarenda kutimu yakabva kuIjipita. Vamwe vese vakaita nharo vakadedwa. Jeriko ukaita zvokuti kana uri kuZion ndoda kutopona itobuda Zion jauye kuno. Uda kuJeriko uye kuno. Amen. Ukasaita zvomutamba ukaita zvomutamba tokudedha. Vakumbira zvakanaka kana vanhu varamba nenyika yavo tsvagai imwe road tichitsvaga imwe road topenda topinda nevakatira dai vanhu veyamori vakangotipinda izvemisisi musiri kumwa mvura yedu nokuteera the King's Highway ingorova ipasi dai vakasara vari vapenyu vari pavakangobhonga vakasiyiwa vafa nyika ichikatorwa futi saka zvavanofanira kungoita kungotisiya tichingorova kana kwabuda vanhu kuZion vakauya kuno ngoti vari kupfuura regai vatore vairi zviri nani tosiyiwa tiri vapenyu vhangeri riri kutora vanhu mumashiraini vechipfuura nepakati pemashiraini vechivaendesa kudenga vasara mumashiraini vachizopindwa mudziva romoto nezuva rekuuya kwake by the same gospel. Hatisi kuparidza vhangeri rekuita chisahwira navanhu rinonzi guerrilla gospel. Chibhubhubhu ibhora remabhuza harina refu unoharwa ukaenda kumba gumbo riri mbara pasi hazviyazvo kudanzi protocols observed hakuna protocol tinopinira pakati penyika yenyika unhu hwaMwari akatitora. Clap hands for Jesus. John chapter 17 verse 3. Upenyu husingaperi ndihwo kuti vakuzivei imi Mwari uri